Warwi wakamuendesa munhanga wakamutsvinyira kuti ndi mambo wemaJudha. Iyo kahanzo yamambo. Semberaka zichaitika. Muchatiponesa here Changamire? Muchatiponesa here? Uyu umwe wa Jesu. Mai imwe handimuziviba. Waiwe vese. Warada wako wakatuswa. Ungozi wasaigona ngomwe muno. Uri umwe wawowo. Handisi. Zviri pachena kuti uyu murume umwe wa Jesu ngekuti mugariri yawo. Ibvapo. Handizivi kuti uri kuti kudini. Jesu wakatendeukira kuna Pita. Pita akabva atondera zvakataurwa kwaari. Nhasi uchandiramba katatu jongwe risati rarira.